kana kuti foundation, kana kuti place of origin. Chinhu chese chine mavambo acho, uye mavambo echinhu chese according to the word. Mavambo echinhu chese anotangira pamashoko kana kuti pashoko. Zvese zvakasikwa naMwari tikadzoka book ya Genesis, unonzwa shoko richiti and God said, and God said, and God said, and God said. Kureva kuti zvinhu zvakavambwa kubva mumazwi kana kuti mumashoko. Book ra John rinobva rati in the beginning was the word. Kureva kuti mashoko ndeo origin yechinhu chese. Mashoko ndo origin yechinhu chese. Ndinombonzwa vanhu vachitaura kuti muromo wavakuru hauwiri pasi. In other words, vari kuti the level of knowledge ine vakuru, ukanzwa vakutaura chinhu, vanoziva the outcome yechinhu ichocho. Kwete nokuti vanoprofita, asi nekuda kwokuti vakura, vakaita pass through such things mukukura, vakazvianalyze vakazviona kuti zvinhu izvi zvinoguma zvakadai, zvinhu izvi kana zvadai zvinoguma zvakadai. So nyaya iripo haisi yekuti muromo, nyaya iripo ndeyekuti muromo wevakuru. So panoti vakuru ndo padanditsanangure mbishana. Chinoreva pavanoti vakuru vari kureva age, vari kureva experience, vari kureva knowledge. Kureva kuti vakuru by experience mukukura kwavo kune zvinhu zvavakaona. So ndizvo zvinopa kuti ukanzwa vataura chinhu kuti muromo wavakuru hauwiri pasi, kureva kuti vane mashoko anongozadzikiswa kana vataura chinhu by experience or by age. Kureva kuti value kana kuti power yekuti zvavataura zvigone kuitika haisi the prophetic, but inyaya ye-experience kana kuti ye-age. So patinodzoka kushoko raMwari, in the beginning was the word was with God, and the word was God. Kureva kuti shoko ndiMwari, Mwari ndiye shoko. So Mwari pavaireva zvinhu kubhuku raGenesis, let there be, let there be, let there be. Toda kuti uone chinhu chikushamisa kunoita Mwari. Kusati kwava neearth, kusati kwava nezvinhu zviri tangible zvinobatika, Mwari vakazvitaura zvinhu izvozvo zvikaexista. Zvoreva kuti muna Mwari munoexista zvinhu zvokuti kana ivo vataura chinhu chinomanifesta. Kureva kuti muna Mwari mune zvese, muna Mwari mune simba, muna Mwari mune zvinhu zviri tangible zvinobatika, but zvakaexista nokuti Mwari vakatanga kutaura. Ora, munhu unoshanda neexperience, munhu unoshanda netime, munhu unoshanda neknowledge yake kuti ndakakura ndikaona zvinhu zvichidai zvichidai zvichidai. Unoziva here kuti munhu haagone kutaura chinhu kana kuti kuda chinhu chisati chamboexista panyika. Kana munhu akanzi apiwa mukana wokuita maprayer request, vaunonzi vachitaura pamusoro pedzimba, pamusoro pemotokari, pamusoro pezvinhu zvakawanda zviri tangible, zvinhu zvavakaona, zvinhu zvavanoziva. Munhu haaite prayer request out of imagination. Munhu anoita prayer request out of knowledge yezvinhu zviri available already. That's why it was impossible for Adam to cry unto the Lord, kuti ndiri kuda mukadzi kana kuti shere mani mani pawo mukadzi. Why? Nekuda kwekuti asati aona mukadzi. So Mwari ndo vakaziva nhamo yemunhu, nekuda kwekuti munhu nyangwe anga aine nhamo, anga asina nhamo mulevel of knowledge yake, nokuti hauna mumwe munhu waanga aona kana kuziva. Saka haaigona kuti Mwari ndiri kudawo munhu kana mukadzi kana kuti shamwari, nekuda kwekuti iye haasati aona munhu iyeyo. So maprayer requests ese ari limited pa knowledge yezvinhu zvatinoona nezvatinoziva. But Mwari pavakatanga kutaura zvinhu vaitaura zvisipo zvikavapo. I want to go deeper this way. Mwari vaitaura zvisipo zvikavapo. Out of nothing, God created everything. Zvisipo kusina kwazviri kutorwa nekudii, Mwari vakazviita put into existence zvinhu izvozvo nokuti vataura shoko. So origin yezviri tangible zviri muword, but kwete mushoko remunhu wese, kwete mushoko reani angoda kutaura, but shoko rine chekuita naMwari, nokuti ivo Mwari ndivo vane creative ability. So the word of God represents God.
So the root of every matter, the root yezvinhu zviri tangible, zvinobva munyika isiri tangible. Pauro achibata anoti zvinotooneka zviri temporal than zvisingaoneke. So I'll read from the book of Mark 11 verse 29. Now in the morning as they passed by, they saw the fig tree dried up from the roots. And Peter, remembering, said to him, Look, Rabbi, look, the fig tree which you have cursed is withered away. So Jesus answered and said to them, Have faith in God. Jesu ari kuti ukava nekutenda, or the God kind of faith, nekutenda muna Mwari, kana kuti ukava nekutenda kwa Mwari, uchaziva kuti mazwi anonobata basa mu area isingaoneke, but okoza ma results mu area inooneka. That's why ati muti wamakatuka waoma kubva kumidzi. Kureva kuti the God kind of faith yari kunzi you must have faith in God, ndeyekuti kana shoko rataurwa, ziva kuti rinokoza ma results. Chekutanga mu unseen world, but the unseen world ndo inozokonzera kuti pave ne a move yekuti munogona kuzoonawo ma results with the seen world. Makata kushakata. Jesu wakataura mazwi, ndokubva vapfuura vakaenda. Vakudzoka mangwanani, Peter ndo paanoti Ishe muti wamakatuka. Kureva kuti kune zvinhu zvakatukwa today, but zvisati zvaoma, zvisati zvane ma results ekuti vanhu vangaone kuti apa pakatukwa munhu kana kuti chinhu chakatukwa. I always give people this example. Kuti hove ikabuda mumvura haife, hove ikabuda mumvura inozofa. So kufa becomes a process isiri kuzorambika nekuda kwekuti yabuda mu place of existence. I'll repeat again. Hove ikabuda mumvura haife, ikabuda mumvura inozofa. Kureva kuti kufa kwayo I process ichatongo manifesta nokuti yabuda mu place of origin mayakatenderwa kurarama iri. But the moment yaunoiona ichangobuda mumvura, it's a live fish. Iyo chai inenge ichitotamba ichitodi chetuka nekudi, but iri mu process of death. So shoko ra Mwari rakafanana nekudaro. Kana shoko rataurwa pa situation, pane zvinhu zvaunogona kuona sekunge harishandi. Pane ka moment neka time paunoona sekunge kupedzerwa nguva. Pane ka moment neka time kaunofungidzira kuti kungotaurwa ndezvechechi kungotandara. But I've come to strengthen you, my brethren. I've come to talk to you, my sister. Have the God kind of faith. Believe that the root of the matter iri kutoaddresswa today. Although tisiri kuona ma dry leaves, but tomorrow in the morning, vakuita pass by, Peter anoti Ishe muti wamakatuka waoma kubva kumidzi. Kuda kuti every issue ine midzi inoda kuaddresswa. Midzi ndo inozokoza ma results atinoona kuma roots. So the challenge yevazhinji ndeyekuti havasati vakuunderstanda kana kuziva the root of their challenge. Root yeproblem yako dzichida yakaadresswa, but ukamuka mangwana unonyatsoona mashizha ari green, and you begin to wonder, and you can change goalposts, and the faith in you inobva yadzikira. Unotonzwa sekunge kuti hazvichaita zvichabudira. I want to give you another example. Kana munhu ari mugarden achidiridza nehosepipe, netape nehosepipe, tikandovhara tape yemvura, zvapachena kuti haasisina supply yemvura, but ane kamwe ka supply kemvura kanogona kungovawo temporary, iyo tape yakavharwa. So katime kekuti mvura iri kubuda, tape yakavharwa, munhu unogona kuita naro, munhu unogona kuva nepfungwa yekuti things are still okay. Hakuna tape yavharwa, I'm still okay. So Jesu wakataura makuitika instantly, mashizha ndokubva aoma. Sorry for the hiccups here network. Kuti achitaura mashizha ndokubva aoma, respond yakatangira kuma roots. Omakchirwa Bwanja says gwenda bwino Mulungu akudariseni. Thank you so much for tuning in from Malawi. Zikomo kwambiri, Mulungu akudariseni, Mulungu akusungeni, tatokoza. So
the root of every matter. Ukaiziva ndo inoda kuadreswa. Origera kuadresa my leaves. My leaves will automatically respond to what is happening to my roots. So the root of your challenge, ukasaiziva, you waste time dealing with the leaves. Tine vanhu vari kuedza kugadzirisa dambudziko kumusoro kwaro vachisiya origin yedambudziko racho. I remember one day I was listening to Prophet Makandiwa, Emmanuel Makandiwa, a very good one, a very tangible example. Makandiwa akataura achidai so kuti kana mwana aita mesi, aita poo mumanapkins ake omupampa achiteverwa nenhunzi, imi mukatanga kudzinga nhunzi nekudhila nenhunzi, you are wasting your time. Nekuda kwekuti chiri kukonzera nhunzi kuuya ichina kana kuti imesi ine mwana. So kutora pampa moregera kuadresa chiri kuita kuti nhunzi dziuye. Muri kudhila netemporal issue. The permanent solution is to clean the baby. So most of the times panenguva yekuti the enemy is so cunning. Anoita kuti tipedze nguva tichida kufighta zvinhu zvasiri supposed kufighta. Yeti zvinofanirwa kufaitwa zviri kukonzera chii. Saka Pauro achibata anoti hatirwe nenyama neropa. Yeti tinotukwa nenyama neropa. Tinovengwa nenyama neropa. Pakuti nyama neropa, I'm talking about men. Hakuna munhu akatukwa na Satan direct. Hakuna munhu akaroiwa na Satan direct. Hakuna munhu akanetsana na Satan direct. Satan kana achirwisa upenyu hwako, he uses people. Saka Pauro achibata anoti hatirwe nenyama neropa, asi chiri pachena ndechekuti tinotorwiswa, tinototukwa, tinotovengwa nenyama neropa. Ipapa waedza kudzidzisa kuti battle yako understanda kuti uri kurwa nani. So kana tisingarwi nenyama neropa, taakunorwa manje in the spiritual dimension, in the spiritual realm. Ndo panoita kuti uite engage into prayer than to try to prove a point to people on the ground. Izvozvo kana wazviziva, you trust praying. You trust speaking or talking to God concerning the matter than trying to talk to people to prove your innocence or something else. Do you know, unoziva here kuti whether uri munhu ari right kana kuti asiri right, you will find people hating you for being right. Chiri wese mulife ndechekuvengerwa zvauri zvausingagone kuchinja. Munhu akasakufarira nekuti une mhino hombe, there is no point to prove it kuti iwe unozviona sekuti idiki. Ukavengerwa zvauri zviri beyond your control, because ndo zvauri. Nyaya kuti iwe unoitei nazvo, unoresponda sei kuvanhu vane ruvengo rwakadaro. So the root of every matter inoda kuadreswa mulife. So most of the times, tafaita ma symptoms, let me go to the medical term. Tafaita ma symptoms instead of dealing with the disease. Korena ndakarwara ndikaita TB, ndaikosora, banda ndisina problem yechikosoro. Kusvika ndaenda pa X-ray, wakadiscover kuti ndine TB, ndine a challenge iri inside, but outside pane a symptom. But symptom yekukosora, chikosoro chitori chirwere, but pane pamwe pekuti une chirwere chakalanzwa, chinotoda kuti uende pamushini nyangwe une zvimwe zvinooneka. What am I saying? There are times yekuti zviri kuitika kubasa kwako haisi nyaya yekuti vaunoshanda navo vanokuvenga kuti vaunoshandira havakufariri. Inyaya yekuti pauri pane mweya werejection, pane mweya wekusagamuchirwa. Even ukagona, even ukaita zviri right, kune vasingangofari. So issue yako haisi muvanhu vanooneka vanobatika vakakusaraunda. It's a spiritual matter. So zviri spiritual, zvisiri tangible,
zvinoda kudhilwa nazvo nemazwi. Mazwi iwaya ndo atinoti prayer. Ndoma unoenda. Shoko raMwari rinoti you shall speak a word and it shall be established. You will declare a word and it will be established. Mazwi ane simba. Zvikuru sei ukataura mazwi ane chekuita neshoko raMwari uye iwe wacho wakazara nekutenda. The book of Luke painotaura pamusoro pe the woman of the issue of blood. Bible wrote she came with faith saying, if I may touch the hem of his garment. Iye ndiye akadevelopa a system inomushandira. System yaiva noma mumazuva aya ndeyekuti vanhu Jesu aienda obata vanhu neruoko onamatira vanhu zvinhu zvoendeka. But mukadzi wakadevelopa her own system ikashanda yekuti I am going to touch. Chakaitika ndechekuti wakazvitaura in faith akatenda mazviri. Faith create a system inoblessa upenyu hwako. Nyange isiri system iri ordinary yakajairwa nevanhu. People of God, hear me very well. There are challenges in life dzatinosangana nadzo. Kune zvinorwa neupenyu hwedu zvatinosangana nazvo. Zvaune vanhu vaunonongedzera nekuti ava ndo vanozvikonzeresa. But I've come to realize kuti sometimes we miss the root and we are trying to attack the leaves. Leaves will automatically respond kune zvaitika kuroot. Kuma roots akuendeke, you not dig out to cut the roots. But the word of God is like a double-edged sword. Ndo rinopenetrate, ndo rinogona kuenda pasingaende, pausingagone kusvika. Shoko raMwari rinosvika. So chakaitika Jesu paakataura mazwi pamusoro pemuonde. Muonde wakaresponda from the root. So tikaona mashizha aoma kumudzi kune zviri kuitika kusina intake yemvura. Saka shoko raJesu rakanodhila nemudzi kwete nemashizha. Mashizha yaiva effect yekuti kune mudzi wabatwa wadziviswa kuita intake yemvura. Stop dealing with the leaves. That's the message for this morning. Stop dealing with the leaves. Munhu unogona kuuya achiti mufundisi ndinamatire nyangwe ndikaita chakanaka vanhu kubasa havachioni. Iye oti anamatai kuti vanhu ivava vagone kuonawo zvandinoita zvakanaka. Ufunge nyangwe paine spirit yekuti haugone kugamuchirwa, spirit rejection. Kana ukaita chakanaka sei, they will find an excuse. Vanowana nzira yekuchishatisa. I'll give you an example. Ndakamboshanda kuindustry with a certain guy. Ainzi Salah, and Ainzi Matthew. Salah yaiva nickname. Aida Liverpool. So Salah, ainonoka kubasa. So boss wedu aipopota Bristol. Salah unoyanguwa ya unoda, but unogara pambare padhuze tatiri Workington. Unoyanguwa ya unoda unongononoka. Ndokubva amakirwa iyo nyaya yekunonoka. Then the next month, he chose to come early. Ndokubva atangira munhu wese, ndokubva asvikopinda muworkshop, ndokubva agaradi. Pakauya boss, pakasumudzwa nyaya yekuti atanga kuuya pano ndiani. Pane tai riri missing ratakasiya nezuro manheru, riri missing muworkshop. Salah ndokubva ava futi a culprit. Chakonzera kuti ave a culprit inyaya yekuti wakakasika kuya kubasa. Paanononoka anovengwa, paanokasika panoita nyaya. Umufunge tairo rasina kubiwa, ranga rakangobviswa kuworkshop rikadzorirwa kuwarehouse, and the boss was not aware. Pakaita nguva avengwa achinzi wakabatai wakakasika kuya wakaita madhiri ako, tai rikazoonekwa after 1 week kuti ririmo muworkshop. But already the guy anga atoiswa panguva yakaoma yekuvengwa. Picture ndeyekuti whether you came early or late, kana pauri pane spirit isingade kugamuchirwa, hauna chaunenge uchigona. Kana ngoda kutry kuprove a point, kuda pesa panoda kuita chakanaka chinotongoipa nekuti kune vanhu vane ruvengo neupenyu hwako. I always tell people this.
Unoziva here kuti munhu akakuvenga akasakufarira, kana ukagona sei haashai chekunongedzera kuti asi apa, asi apa. Eya waparidza hako asi iyi nyaya. Ehe wakachena hako but kamwe kapfekero, so ehe wakazodai but why? Because Bible not love covers a multitude of sin. The same hate covers whatever good chawaita. Munhu wawakavenga hagoni, even akagona une nzira dzekutsanangura kutadza kwaaita mukugona kwaaita. Can you hear that? Even akagona unotsvaka era mukugona kwacho. You know what the football guys do? Mafanzi ebora. Team yake ikadyiwa ane zvaanokwanisa kutsanangura kuti atadyiwa pota zvidai, but we are still a good team, who can pick up, who can. Why? Because ndo zvaanoda. So you always find zvakanaka zvekutaura nyangwe team ichirohwa pane zvakaipa zvekushora, but anongonzwa kuti we are still a good team. Why? Because love iri mahari. Addressing the root of every matter. Kune hasha dzinoitwa nemunhu even mu relationship dzisiri kubva pakuti munhu ari short tempered, munhu ane hasha kwazvo, but iri root yekuti kana hasha idzodzo dzauya ataura zvisirizvo vakasvika pakukonana, vanhu vasvike pakusiyana, mweya wedivorce auye mupawanano woti rambanai ndiri mweya wedivorce. Unotsvaka manzira dzekupfeka, unouya sehasha, unongouyawo nemweya wokufungirana, to an extent yekuti vanhu vanocreata nyaya dzisipo zvekuti at the end vaseparate. Mumwe anogona kuona kuti iyi nyaya yanga iri diki, iyi nyaya haisi worth kuti vanhu vasvike pakuseparata, but vanhu vanenge vatoseparata. Dhimoni rimwe nerimwe hariuye richizvipresenta sedhimoni pabasa, murelationship, muupenyu, rinopfeka mashizha akawanda, rinopfeka chekuti munoswera muchinetsana pachinhu ichocho chisiri icho chinhu chamunofanirwa kunetsana nacho. That's why I love the ministry of deliverance. There are times yekuti God uses me to pray for people, to cast out devils, cast out demons. Ndofunga recently maiona how God did it kumatour andaita South Africa, especially in the Rustenburg. Mademon paano manifesta, I've realized this. The devil is the father of lies. Demon paano manifesta richitaura, mukatrasta zvataura demon makwara. Why? Because the devil is the father of lies. Demon rinogona kutaura tisi takabata zvakati zvake, so that you focus your deliverance and your prayer on such a thing. Iro richiziva kuti aiwa izvi nyangwe zvakabatwa kwakatangira nyaya ndeuku. So you need the word of God, the word of knowledge, the word of wisdom from above, kuti uzive kuti ndonamatira chii panapa. Haucommandwe, hautichwe prayer line because of mademons. Kuti tatorinzwa demoni tichitaura so kuti arorwe tisitakaita zvakati. Yet breakthrough nesuccess yemunhu iyeyo haisi pakuti mufokase pakunamatira kurorwa. Focusai pakunamatira chinhu chichamuconnecta muwanano yacho. So the devil is the father of lies. Haadi kuti dambudziko remunhu ripere. Saka panomanifesta demon mukatrasta zvataura mweya yechina, you pray amiss. Aambofa akaexposa the root pari kutangira nyaya kuti upenyu hwemunhu hukundikane. The devil always presents the leaves so that you deal with the leaves. Achiziva kuti ma leaves anogona kuita dry today, but as long pane a continuous supply of nutrients and water, they will be green again. Saka muchiona kune vanhu vanonamatirwa nhasi zvoita ngezvafamba after 2 months zvotanga. Anamatirwa nhasi demoni raenda after 3 months zvotanga. Inyaya yekuti pakaiswa cast out, pakadirwa nema leaves, hapana kubatwa the root. The root kugobora mudzi, kubvisa mudzi.
And the challenge yemazino so to an extent yekuti ndakabviswa 4. So there was a time yekuti zino rakaita buri. Dentist ndokubva andiadvisa kuti tingarambe tichidzura mazino, toda kurifila. But paakafila zino for 3 months it was okay. The 4th month ndakadzokera kwaari chiti zino riye riri kurwadza. Ndokubva discover kuti solution yaanga aita yekufila zino yanga yakanaka. But haana kuita research iri deeper yekuziva kuti zviri kutangira papi. Why? Because kana crack yako yakapenetrate kunosvika deeper, paanoona pakatsemuka ndo pa surface pari temporal, but the damage is already done kuenda deeper. So tine vanhu vane life iyo yekuti panonamwa nepanovharwa ndo pari kuoneka, but the damage iri deeper, iri spiritual. So the root of every matter is spirit. A body without a spirit is dead. So life is in the spirit. A spirit man can live. God created man. But a body, haigone kurarama pasina spirit. But the spirit inorarama even pasina body. So life is in the spirit. So every matter in a spiritual root. Spiritual root. So the root ikasaadreswa. Tikadila nema leaves, nema challenge are outside. I'll finish this statement. 2 Kings chapter 6. Muruma itema huni waina Elisha. Musoro wedemo pa wakawira mvura. Chakapa Elisha ari a true prophet. Ari ane zodze kuprofita. Kubvunza araskirwa nemusoro wedemo kuti rawira nechepapi. Zvine chirevo chinobatsira to understand the root. Why? Nokuti chino chikawira mvura chinofoma ma waves from the point of entry. So ukanonoka kucheuka unogona kumaka pasipo nokuti pane a wave rawakuona. So in life zviriko kwataka nezvinokurwisa today uri kuedza kuzviadresa nekuprove a point kuti you are a good person unozodai. Kana pauri pane spirit of rejection, it's a spiritual matter. Whatever you see outside kuvengwa nekumakwa nevanhu, those are leaves. Stop dealing with the leaves. Ukagona kudila ne root, automatically the leaves will respond kune zvaitika kuma roots. So I want to pray this morning. Baba ndiri kunamata. The root of every challenge ine mwana wenyu mangwanani ano on this platform. Muchene ndiri kunamata. The root cause of every problem ine mwana wenyu mangwanani ano on this platform. I curse the root of that matter. I curse the root of that hatred. I curse the root of that divorce. I curse the root of that poverty. I curse every root of that sickness. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mudzi weruvengo rwako ndinorudambura. Mudzi wekuruvengo kwako ndinokudambura. Mudzi wenyaya dzako dziri kukurwisa ndinoudambura iko zvino. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Every root, every root, every root, every root. Mudzi wekuvengwa, mudzi wekusagamuchirwa, mudzi wekutadza kubata mari, mudzi wekushaiwa utano. Every root, every root, every root of that addiction. Mweya we addiction iwoyo, mweya we addiction iwoyo. Ndirikubata mudzi wawo mangwanani ano. Nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu. Gamuchirwa waniri wanyasha. I speak blessing, protection and favor upon your life. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Every root mudzi wese unokonzera kuvengwa kwako, mudzi wese unokonzera kusabata mwana, mudzi wese unokonzera kusagamuchirika, mudzi wese. Every root of that tree called divorce, I come against the root. That tree called poverty, I come against the root. That tree called sickness, I come against the root. That root called mercy, I come against that in the mighty name of Jesus. Raba shata kayanda bosa. Menta balando roboshia kakaliga basande. Manta kaya zole bojiada kila bazuga dianta korande mekataya. Mante baradiata koma jaliga dayaso. Hibaja deke maluga dianta ko bajayande. Rebebe jade kaliga dayaso kompasa liga mayanda. Hiba
Ajadege malabazuga daya kontala boshiate ribaba saluga dianta koba jalando robosiata. That root must dry up this morning in the name of Jesus. That root dry up this morning in the mighty name of Jesus. Mudzi oyo, mudzi oyo, mudzi oyo, gaudambuke mudzi oyo, mudzi oyo, mudzi oyo. Nezita la Jesu, nezita la Jesu, nezita la Jesu. Father, we thank you. We bless your name. We honor you. We glorify your name. We give you praise. We give you honor. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Thank you so much, guys. Thank you so much, guys. Let me speak a blessing over your life this morning in the mighty name of Jesus. Baba ndinotaura nyasha. Ndinotaura rugare. Ndinotaura kuropafadzwa. Utano. Kuchengetwa kwemhuri. Zvinobatwa nemaoko ngazviropafadzwe. Nyasha ngadzidirwe muupenyu hwevana venyu. Mangwanani ano mudzi wose wezvakaipa zvinorwa neupenyu hwavo ngaudamburwe iko zvino muzita raJesu Kristu eNazareta. Amen, amen. God bless you. Mwari wakuropafadzei zvamunobata, Mwari wakuropafadzei pamunopinda nepamunobuda. Favor yaMwari ioneke pamusoro pemhuri dzenyu. Ndinotaura nyasha nekuropafadzwa mangwanani ano muzita raJesu Kristu eNazareta. Amen and amen. God bless you guys. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you.